unofira mahara. Zimbabwe is not a banana republic. Nezarapena mashoko kubuda panguva ino intimidations threats ari kubuda panguva ino ahead of the 31st planned July protests. Nezarapena mashoko kubuda panguva ino kuchirekodwa kuti there is already one death. Kuchinokunzi there is a guy anokunzi was HT41 was attacked, brutally attacked, kuzosvika pakuzorasikirwa noupenyu hwake nekuda kwekusapota these anti-K3 protests. Don't subscribe or like or turn the bell icon. Timda bayendo ya risol resina modzi anoposta this picture namuri kuona rema police officers vanchiti masoja vachikwezva maprotesters. Anobva aisa eposta kanyorwa chinzi there will be no protest or shutdown in Zimbabwe on the 31st of July. Ndo mashoko ari achinyora panguva ino achishoma pictures anothreatena maprotesters kuti aiwa vakomana regerai zvamuri kuda kuita izvi nokuda kwekuti munokwara. At the same time yatiri kuona these ZANU-PF supporters vachithreatena maprotesters. Tiri kuona kuti another activist tiri kuona anoposta these banners amuri kuona anobuda kanyorwa achinzi ED must resign, 31 July shutdown. Anoposta this picture yemunhu anonzi Sylvester Ncove achinzi he will lead the march from Filabusi. Anobuda nyora chiti hands off Bekimpilo Mbedzi, mnangagwa must fall, no to K3. I'm the voice of the voiceless. Ndo developments ari kuda panguva ino ari kunokunzi hazvina kumira zvakanaka. Panguva ino kuchanokwa kunzi even the government, even its ruling party ZANU-PF iri kuuya ichiedza ma-citizens kuti vakomana do it at your own risk. Mungada protest, you face the consequences, but now tikukudza kuti hakuna shutdown, kuti hakuna ma-protest. Ma-businesses must operate sezvaanosungoita mazuva ose. Ndo developments ari kumhuri yeZimbabwe, but panguva ino maina kuti zvichange zvakamira sei. The 31st of July we will tell. Pinai comment section medu dzafungura enyu moti kudi pamusoro pechiitwa ichi. Don't subscribe or like, or turn on the bell icon.